Ndep mazimba. Mukona zvikitika kuno ku-UK. Wakawanda muri kundibvunza kunzi kuma-Bidz munoziva Tsumo nemadimikira here? So nhasi ndoda kukuratidzai kuti kuma-Bidz vanoziva Tsumo nemadimikira. Inzwai. Inzwai. Hapana munhu anonyepa semunhu asati abhadhara rent. Kutsokonyora chibage zvinoda munhu akajaira. Kudya chimukuyu hazvidi munhu ane nzara. Mwana asingacheme anenge aguta mukaka. Kutamba gorofu kuchinaya, kutsvaga kurohwa nemheni. Right, last one for today. Kudya mazhanje musango hazvidi munhu anotya nyoka. That's it. So, apo manzwa Tsumo dzaBidz part 1. Teererai munzwe part 2 iri kuuya manje.